Kerub makamanzi ndiani kwemuti mkwasha wakarora ati kenyi hanzadzi yababa hanzadzi yenyu hanzadzi yenyu inonzi ani Lucia Chinao makamanzi mkwasha wangu saka mkazi wake mkuu Lucia makamanzi wa Chinao unorwara Lucia Chinao hanzadzi yenyu inorwara ndiye mukadzi mukuru wauyu. Yes. Unoite marwarirei? Zvanga kutendera musoro ndo stage yari zvibati masoro ndiwawo. Alright. Agadzikei pasi. Agadzikei pasi. Vatitaramukirei. Lucia Chinao hanzadzi inongete marwari. Ungambondipe muono wako. Saka skipa revhu yari kwa kutendera musoro aimoti pamwe ati muchest unonga asina izwi pamwe kuti musoro unonga chinirwadzire pakati apo ndo matambudziko awanenge muchirika matambudziko. Saka ndanti kuti dai ndibatsiriwo kuti marwarire ake amboongorwa kuzi zvinombofamba sei. Nyaya iyi yakatanga kuna 85 ine kumwe ndandichitori mudoko vakuru vacho vamwene vakafa asi vakuru vachiwo vamwene vagare nyaya vadai vari pano panorwara. Saka yatanga manje inoti kuma 85 kuno uyo ari uri mukadzi wake wechi2 yanaye kubasa azoi musha mukadzi wake wakatanga kudonha ichitaure zvekuti watore mukadzi wangu mukadzi mudoko. Saka yazorwara manje hanzvadzi yedu yakamboaseswa toti mumba mavo neikwa makamanzi acho choo nenyaya yekuti mukadzi wanga atora uyu wanga ari mukadzi usivi wanga uri Chikwambo. Saka mukutaura nyaya yacho yakagarwe pasi akuru akanga aripo vakambogare pasi nayo ikambogarirwa yagarirwe pasi Mukwambo wakazobva pauti zogare pamupudzi mukadzi wake diko yawe hanzadzi yanga ikazoenda kudomberi mwamambo kuti ibatsirwe. Akazodaidzwa wese kuti wauye mwamambo iye nawo makamanzi nachinekwa Chinao nyando payakabude kuzi Chikwambo chiva mukadzi wake mudiki ndo chakazozi chigare pahanzvadzi yangu iyo ndo pakanga paine nyaya yacho kubva mazuva acho iwona mundani mwacho haina kupera yakandoasiswa chete ngemwani mamambo mutamba yakangoasiswa chete asiswa manjika yakasara yakadaro kusvikira wanga azotiza akugara kwamupudzi. Nyaya yekutaurwa nditezva rako unoiziva here? Ndinoiziva ichokwadi kuti wakatore mukadzi une Chikwambo. Apo ndava ndisingazivi. Mukadzi wako mudoko une Chikwambo chiri ndicho chazonetse mukunda Chinao. Ichokwadi mwakamboihambira zvikabuda zvirizvo. Kuti isapera matongerwo yakaitwa mamambo akazobvuma kuti pakachanyamusoro angadondaramba namusoro akazobate nyaya tezvaakazobvuma kuti awo pane munhu endakaisapoti gara asi Mukwambo naasina udini kumutaurira anga asikazvisiii. Mira tezvara emukadzi mudoko ndizvo ka baba ake wese wanga uripo madzita. Ndinozwa abvuma makazodii akazobvuma pakuti ndizi kutora paMukwambo kuti mukadzi uri kutora mukadzi wechiro abvuma makazodii. Mambo akatendai naye mugadzirise zviro zvenyu akaenda naye akati ndikati musazouya naye ndisati ndadini ndateera ndozvanga zvataura mambo ndinozofamba mwese kana magadzirise zviro zvenyu izvozvo muzofamba mwese zvapera. Saka
iye akazodzoka pachiti apapere mwedzi itakagadzirisa ukagadzirisa wauya sei usina kundinaidza azvinoti baba ati zvapera zvidzoke hako kuti ndingambokubvunza imwe mubvunzo vhuni iri rakambobviswa sei kuti riende kumukadzi mukuru ndozvinondinetsa kuti vakabhasira chienda Joshua Mkwambo uri kutaura matauriro ari kuita unotore zviro zvacho zvakasofutika zviro zvakandosofutika sizvo chikocha nyaya yakapinde mwamambo ane mambo umweba mambo chakadai yakutaure nyaya iyi Mkwambo ndobva akatizo haisi kuzoona decision iba Mkwambo wanga atize kwenda asi kutiza kwaya kuzubhedhe dambudziko handa zedu yanga ichiri nani asina siyapa riwesi mukadzi wako mudoko uri panei mukadzi mudoko hapana asi mukuru ndiye ari pano mukadzi mudoko hapana uripi iwewe mira ndazwa achina waichiti wakambotisa kwenda handina kutiza wanga uripi ndotama wanga uri wampodzi kumukadzi mudoko ndizvoka kumukadzi mukuru wakasiya nani ndaendawo asi ndaiva neapo neapo ngenyi inotaura chokwadi kuti amakamanzi aya kwashoda uri kumwe nemukadzi mudoko kuroya ateta ndakazvimirira inini kwanoita zvekuti chipfugura kundotaura kuti uyu uri kumwe nemukadzi wake mudoko ngekuti dai panga kuri kuti zvinhu zvese unodoko upenyu zvikude pachena ndisika asi aite chikukuti wata chachikuiseweka kumunhenga kwakuridzirika kushuti chiite nyongo uyu unonyepa imombe inozi very nice inopuka ichiende koga ichidzoka paripo ndazwana chinawa kuti nyaya neiperi haiperi mukadzi wake mudoko pasina inotonga aripo inodai aripo but hauna zvingaida dai kuri kuti mukadzi wacho wanga ari hatidi pakuti tizonga behavior yekuti taaro mukadzi wawo nganga aripo iwewe makamanzi usatanga waenda unogara panze tsvane mupurisa womutsanangurire mafambiro acho anatezvara wape mari yawo yemari yetransport yekudzoka panzepo ndakadina kubvunza mushaka akati point yanga yataura baba chinawa kuti hambofani kushandwa neSeptember uko zvechigadzirika moshandwa hazvo September zvinge zvinotiwa chipomirai panze tizviite tinotenda kutape ano zvakanaka